Gani mbele kuko. Mti angwaze uzoga nini? Wale timsaidizo. Nditoro kama pizza. Mapirize EBP. EBP. Ale mje. Foi você que abriu a porta nem por você da cia faz. É verdade, mama. Não pode ter para nem uzoga, porque não são muito hora que eu acho. Não tinha molho. Mas quando vai passar a boa se já vai na tua comida. Msano ya noka bila. Sema kondia. Msano ya noka bila. Soni ya kutoka bila ngwese ya remba mango. Na hiyo masuru kuma shaere. Ndoro shika bako ndiko pa ere ne bibi mapiriza kasibawena. Ngode mama yakani mvura yacho kana ndakuti tora mapirizi unofanira kuwadi. Ni mvura. Kuwadi mvura saka ndi makabira kadapa. Mama. Unafundeyo. Chibure Maid muzingwa dzekudzo. Boisa ndakagara nemurwere asi kana iye agent anaotondiudza kuti munhu kamuna akakamurwere. Kudaenda ndinozvona. Eno makadii agent? Aiwa kuno hakuna kumira mushe mungwasha. Kwemusemsana ndudzoti musikana wamakanitsvagira uyo anokabira anonga mapirisi ane zvirwere. Haisi rafu mangu kutaurere kana muchitoro kuti maongororere vanhu ro. Aindo rafu mangu kutaura manje nini aini manditadzira singaitwi ndai kana ndiri kumbokunyepera imi kuzvinzwa. Aibva yapa brat sheet kundigira murwere kundigira guwamba mangu brat sheet. Ndezvenizvo zvemba maindigira guwamba mangu maida kuti zvizoni brat sheet ndodzokorodzazvo brat sheet kana zvanetsa uya munditsvage hamungandigire guwamba mangu imi muchindigira munhu anonga mapirizi handinei nazvo zvamutataura handinei nazvo. Brat sheet. Ramudisamsana. Krete mazai 2 days. Munhu achindodya mazai every day ukabvira chirongwa chake. Aiwaka. Maserese mama. That's good. That's okay. Tukumana mazo. Ngwanza kuzovere zoizi. Transmission manje ngikuthi. Kana ndio. Kwa kale. Kwa nini kama hiyo? Mama yo nungo mafaida ichenje basi pana chikwira ko December ya December ndapinda mama. Wewe sasa unduze ukuthi unonga mapirizi. Sasa unduze, wena uzonduza rini? Masachinje kutanga ndozvo kuti unofanira kududza yini? Izvo zvokukamira mai handiti ndakuvaka utano. Mama ndakangota zvimabasa zvininidzei kuti ndikudze zvizonwa mapirizi andi basa renyu nenge ndichita nemazvo. Aiwa babati unofanira kundudza ukandifira muno. Ukandizadzira vana. Were chimazodzadzwa nekuti ndapatara nane. Aiwa munofanira inini option inofanira kuti ndipa ndosadzwa ndega ikonoti ndozvinoita find out nhasi. Ungada wakatondudza kana ndakadecide kuti ndoda nokabira iri kunodari ane utano. Kwete zvawakanditira manje ninika zvokuti tishandidzana handifunge kuti kana zvichaita. Kwati? Wangu waifungidzirwa ndicharamba ndiri kudii masingazivika. Ndozvaunoita mwe kondo, ndozvawaita mwe kwese kwawaishanda. Ene zvino nevana vanobatira chirwere musingazivi ndozvakuti chirwere chakabvira.
Mama, sorry, ndokumbira. Aiwa, zvitongori kupfugama. Aiwa, hazvidi kupfugama. Itosumuka, sumuka. Usandisemesa tu. Ndokupira dhodzi, ndokupira. Iyo zvipika hembe dzako ubude izvo zvandichadi. Ndinototsvaga umwe mwana zvipinda ndigare ndizviite basa rangu ndega. Mama, unaikosviba usiku. Aiwa, I don't care. Mama, ndokumbira muregerera. Waida kuti ndizozvizwa mari yangu. Kukana wakandizadzira vana vangu zvirwere. Mama, ndinambovazaza. Saka ndaenda nei kumba kwacho. Handishandidza ndi munhu ane chirwere. Leo ukatiudza zuva rekutanga zvandatanga nokutsamisa. Kuti ndokabira uchikabira mapirisi uri muno. Ndoshaya kuti kuda kudya chii izvo uri ukazvira nyingiri. Nyari wokuda ende unokukata ndinokuteera izvezvi. Handinei nazvo hauna kumba. Ini wonei kutamba. Wonei kutamba inokuti hembe dzako. Woti basa ugoni woti kukabira. Ndasvika kumusha wane mhembe dzangu dzinongenda kudzwa mbegi ndaisa bhegi kumusha nezuro dzingabasa nhasi watadza basa dai kuregerai kuti ndiedze zvirwere handikwanise never forget a smile.